marangwana anoitwa nevanhu anongozaza tsvina basa kuzora mafuta chete zvepanze zvaanonazvo isa tsvina yese Mairudo. Mascara Mairu. Mascara muti. Taswera. Mairudo chiri kuitika nemagetsi. Anzozoti kuenda here asi pane extra paakabaka. Magetsi kana zviri kuitika ndezvekuti ndambodhigura magetsi. Aikazvo. Nekuti mafambiro ari kuita magetsi kuita kunge maminutes. Maseconds kuti ga. Kumairudo munodhingurireiko magetsi nesa? Pakati pemwedzi uno chimbondiudzai kuti pakati pemwedzi uno magetsi onzape totanga futi kupanana mukada wekuti tijuze ndoiwana kupi mari yacho. Aiwaka musati madhingura tinofanira kuita meeting kutoti imimi Mairudo imimi neni tese tiri maroja imimi munotenga magetsi akangofanana neandinotenga asi kana akasika kupera tinogara pasi katoita meeting toonesana kwete kuti imimi mongoita zviri mupfungwa dzenyu. Mairudo izvozvo chimodho changu chiri muovheni modzima magetsi miedzoka uyo asikana akasika kupera zviri nyoreka kutotaura kuti akasika kupera. Zviri kurwadza imimi mega here Mairudo kana kuti nesuwo neniwo ndiri kutorwadza kuti magetsi ari kukasika kupera. Imimi zvinokurwadzai pakai varume venyu kandewo kumatraki uku munongoziva kuti paaenda anodzoka kuti okakesha ndosaka zviri kuitira nyore. Inini majendi ndoita mabhajeti ma4 mabhajeti pamwedzi. Mairudo sei muchingotonga vamwe sei muchitonga sei muchidaro bvunzai vamwe vese vakauya panapa imusati mapo kuti ndo treatment yandinongopa munhu wese harusi zvisaro hazvinotanga nhasi. Mairudo I'm sick and tired. Ini naanguka ndakufona kufonona munokuziva pandichafona. Ndino mama landlord wandongozoti kana vasipo pana senior roja ari parubata. Mairudo chimodho changu chinoita mbodza kana ndoita sei? Isai pagasi. Basa rekungwerengwedza magetsi imimi mhosva yekuti mari munodziwana isi totofira imimi. Madha mirai madha ndapeswa nekuti saka ndokumbira kupinda toilet. Madha ndakutozviitira kana mandiona ndatanga inini kumira pamusi wetoilet handitika saka inini ikoshesei atanga kumira zvokuti mune mudumbu zvoendai kusangoko kana kunokumbira toilet yekunext door munoonererwa zita rekumairudo muda kugeza zuro ndizuro unochaya makandidzimira magetsi zvakwasautika zvovava kwashuga zvinotapira musati matanga ini ndatombomira amairudo muri bhuli sterek muchikanganwa kuti munoda kuzoitiwo zvakanaka. Ndindatanga ende umu ndinomushandisa 1 hour 30 minutes. Munondiziva kuti kana zvaizvi ndinozvida futi musandibati. Madha ndokumbira chinguva chidiki dai pamuri kupedza kutaura kudai so dai ndatobuda izvo zvimapopinda mautogeza. Ndindatanga Madha ndokumbira pamusoro toilet uyu ndindatanga ende pandichapinda mutoilet ndichapedza 1 hour 30 minutes. Amairudo Madha ndokumbira ngopfugamo zvangu nakutopfugamo madha handichazvipambi futi. Madha ora ndima senior roja anyu roja madha. Senior roja simukai zvenyu isu manyu roja tisiyei tiite zvatiri kuita. Madha makutopindeni machikere madhawo tora chibhaketi achazozvikwanisa.